makadini muri banje ndinokwatisa mese kumatima nasenyika atiri panapa pachibanda media ndonga pandiri panapa ndina Bishop Nyamakanga. Yes, munomari Bishop kwatsai ruzhinji rwenyika ruzhinji rweZimbabwe rwakateerera pantu pechirongwa chino. Muri Zimbabwe tinokukwanisai tokuchingamidzai kumativi mana ose enyika yeZimbabwe pamwe chete nevari kunze kwenyika zvikuru sei vari kuSouth Africa. Ndinotenda Bishop nekukwadzisa vateereri vedu vakateerera. Ndonga nhau yatinayo pano Bishop inhau iri kubata vanhu vazhinji kwete muno chete muZimbabwe but pasi rese. Tine vana vemuno muZimbabwe, vana vekune dzimwe nyika vari kuSouth Africa vari kushungurudziwa nekuda kwemhirizhonga iri kuitika yexenophobia. Bishop, zvinhu zvinobata munozviona sei? Ndinozviona nemadivi maviri. Shoko rangu rinoti for all things works together. Kureva kuti mukuona kwatinofunga kuti chakaipa, dzimweni dzenguva mune chakaipa ichocho munenge muchigadzirwa chakanaka. Mhuri yeZimbabwe inofanira kungonzwisisa kuti chinhu chega chega chinoitwa pasi pezuva chine nguva yacho. Pane nguva yavakaenda vachindosunza, koita nguva yekuti vakuchifanira kudzoka. Spiritually nyika yese dzine materitories. Okay, you understand? Ndosa waitoona vana Naboth vairamba neminda yavo yemuzambiringa. Waitoona vana Shama vaitomira pakati pemunda vachirwira materitories avo. Saka rimwe rudivi zvinogona kunge maSouth Africans ari kutadza, pamwe inzira yavari kushandisa ndizvozvo, but zvakanaka kuti mhuri yeZimbabwe idzoke kumba. Isusu vacho tiri kuno zvekare zvakanyanyawo kunaka kuti ngatitambirei hama dzenu. Okay, ndizvozvo kushungurudzwa kwavari kuitwa, isusu ngatibatanei tidaidze hama dzedu dzidzoke. Ndinotenda tine vanhu vari kuisa help vakafanana namukoma muBoys Munets, vari kumira zvikuru kuona kuti hama dzedu dzadzoka kumba. President vedu His Excellency Dr. Emmerson Mnangagwa kuburikidza naElder Tagwirei vakabvisa 1 million. Ndizvozvo tine vanhu vakawandisa vari kuisa ruoko kuti nyika yedu, hama dzedu dzidzoke kunyika. Saka izvozvo zvinofanira kuramba zvichitaurwa. Hatitadze kuvaitira zvakanaka. Ndotenda kuti mamusicians mazhinji, akunyanya mamusicians, vangadei vachitotaura, vanhu vangadei vachipopota. Pavaienda kuSouth Africa, Cape Town, Port Elizabeth, vaindoperforma, vaitoraramiswa nekuda kwevanhu ava vakudzingwa nhasi. Mashows avaindoita kuSouth Africa, vazhinji vacho akanga ari maZimbabweans, vobvisa mari. Vana Macheso vouya votenga dzimba, vana HKD Boss vouya voraramisa mhuri dzavo. Saka nhasi zviri kwavari vakudzoka kumba. Saka vanofanira kutotaura pamusoro pazvo. Vanotofanira kutoita homwe. Alright, Bishop muri ipapo ndofunga sekutaura kwamuri kuita kuti kuri kutsakatika vanhu zvakaomarara kuti kudekwa kweropa, but munoti chii? Ndonga pane post ndakaona mazuva aperayo kune group ronzi Mafikizulu rekuSouth Africa riyari. Hame tingavagamuchirawo here kunoku kuti vange vachipefuma muno muZimbabwe nezviri kuitira vana vemuZimbabwe kuSouth Africa, kuti tivagamuchira sei? Munopaona sei papo? Ko imi munokwanisa here kuita pati panext door penyu paine nhamo yacho iri kutofungidzirwa kuti pamwe imimi ndimakonzeresa kuti pamba apo pafiwe. Muri kupomerwa mhaka yekunzi pamba apo pane mwana ari kunzi atsikwa nemota kana kuti aurawa, but ari kufungidzirwa ndeimi. But imimi vacho motoisa motobudisa maspika panze kuti mujaivhe mutambe. Hazviite, hazvigone kuti vaite mashows, uye hazvigone kuti eZimbabwean also aende zvekare kunoita mashows ikoko.
nekuti pane kusagadzikana kuripo. Panotanga patomboitwa a reconciliation move so that people from both ends heal. MaSouth Africans ikodzero dzavo dzekuti aiwa isusu hatichakudaiwo kuno, but kana musingachatidaka amushandise nzira ine violence. Ndizvozvo tagara vanhu tichadzoka kumusha kwani, tichadzoka kumusha kwedu. Musakangano chakanaka chatakakuitirai tiri munyika yekwenyu. Muri pabatisisa. Tiri panyaya yo Bishop, tine vamwe vanhu vari South Africa ikoko, vamwe vakatokurira ikoko, vamwe vakadzidza ikoko, vamwe vakatoinvesta ikoko. Bishop, ndoda kuti mutaure mashoko oti munhu angakwanisa kunge achibatsirika achizwa kutaura kwenyu, oti ndodzosegwa kuZimbabwe ndisina chandinacho here, ndinosvika ndichitangira papi, indanga ndikainvesta kuSouth Africa. Tinofanira kudzidza kuva nechidzidzo pamusoro pazvo. Wese ari kudiaspora taenda kunosunza. Ndizvozvo tiri mukusunza ngatizivei kwatakabva. Ndosaka makanzwa vakuru vachiti ziva kwawakabva, mudzimu weshiri uri mudendere. Saka no matter naenda kuAustralia, no matter naenda kuUK, no matter naenda South Africa, no matter wherever kwandaenda, I must invest back home. Okay. Mpazvisa. Hazvina kuipa kuinvesta kwauri ikoko. Ati muri kuona imimi kuti nyaya ikuitika haina kutangira mushoko ramari irimo. Kuna murume anonzi Elimeleki. Alright. Akatakura mukadzi wake anonzi Naomi nevana vake Kilo naMaloni, vakaenda kuMoabhu kundosunza. Vakandogara murume nevana vakafara, vakanakirwa, vakatadza kuti kumba kunodzokerwa, vakafirako. But zvinoita Mwari manje, Mwari vanorangarira. Bhaibheri rinotozotiradza Mwari vakazoti varangarira Bethlehem of Judah, vakariropafadza. Zvimwe zvichida kudzoka kwavarunzi vanhu vadzoka vaka kuda nekuda kwezvikuitika Camp 3 iriko iyi. Kuda pane move zviri kugadzirwa naMwari zvatinogona kutadza kuona nemaziso enyama. Saka kutonzi dzokai kumba, ndosaka ndataura pepa kuti kunzi kukamaniswa kuya kunogona kunge a blessing in disguise. Alright. Kana tichinge taenda usunza ngatiinveste back home. But hazvitadzise kuti isusu vari kuno nehurumende yedu nemakansela, machief, masabhuku, maMPs, mabusiness people, next door neighbors, tibatsirana pamwe chete. Kana tichinge taona imwe hama yedu yadzoka isina chayakaturika, isina pekugara, isina pekurara, we put our heads together because we are all Zimbabweans. Iye auya asina chinhu adzidza, mangwana kuchouya zvekare mumwe munhu asina chinhu. Naomi paakadzoka akanga asina chinhu, akadzoka aina Ruth, vakatanga kusunza kusvika Boazi muridzi wemunda auya, kataura chimutenderai anonge zvakati pane zvamuri kusiya. Sami pamuri kunhonga vashandi vangu, chisiyawo zvakati kuitira kuti uyu mutorwa uyu abva nehama yedu Naomi anonge vawane kurarama. Ndo zvimwe chete izvozvo, kuti pane zvese zviri kuitika, mabhazi ari kutakura vanhu. Ndizvozvo vanhu vari kuuya, vamwe vari kuuya vasina pekugara, vamwe vari kuuya vasina pekurara, vamwe vari kuuya vachirwara, vamwe vari kuuya nevana vachada kutanga kuenda kuzvikoro. Ngatirerutsiranei. Zvimwe zvichida ndo mukubatsira mumwe munhu ari kubva kuSouth Africa, zvimwe zvichida ndiye ari kuuya neblessing yako. Ari kutoya akatakura kutambudzika ikoko, iblessing yako yaari kutoya neyakatakura, kuti uchinge wangomubatsira, uchinge wamupa mvura yekunwa, uchinge wamuendesera mwana wake kuchikoro, uchinge wamupa pekurara for 3-4 days, Mwari vagokuropafadza. Saka as Zimbabweans, let us come together, let us be one, putting our all differences aside. Hazvine kuti mundevere, hazvine kuti mucatholic, mwana vati aine ndiro kuEFIC saka ndobatsira kuEFIC, aine ndiro kumasowe saka ndobatsira kumasowe. We are all Zimbabweans. Ndikaona kumasowe achida kubatsirwa, ndinomubatsira. Ndikaona kuEFIC achida kubatsirwa, ndinomubatsira. Kana ari mwana wen'anga, ndinomubatsira. Nekuti ipapapa ndo panoratidzwa rudo rwemakristu. And I'm still wondering why.
kuti up to now asatanzwa ma Zimbabwe Council of Churches. My churches vachenisa mabhazi, but we are seeing politicians vachenisa mabhazi. Where is the church? Okay. Church haifani kuita basi ngopamba press conference nema press statements yekuti tiri kumira nawo, tiri kunamata. Church ndo inofanira iri a refugee camp yevanhu vanotambura. Tikati utozonzi machurches izvezvi vatotaura kutoti isusu kuno kuchecha yekwa Johan Masowe ndizvozvo vati tiri kutora vanhu 500 UFRC kwa Prophet Makandiwo vatotaura kutoti sanje iri kuya pamwe pamwe vatadza kuitwa service chechi vanhu vari kumbofanira kugara muchechi tichotsvagira pekugara ndo basa rechechi. But until now the church is still silent. Iziko tikatira mate ngativana matire ngativa mate aina but my politicians vanaenda takwira president vanatumbarara president advisor ndakaona yesterday vachitwira vanhu wese ari paborder enda kuchicken slice nyorwa zita rako iva nechekudya. How many churches do we have? Takanga tisikaenda here South Africa tichindoparidza tichipiwa na vhofari tichirariswa mahotera ekusouth Africa tichirariswa maloji tichienda tapedza kuparidza todza enda Cape Town kuTable Mountain vanhu vachopera muzvikepe. Vanhu ivavo vaitiitisa izvozvo ndo vanzi vava kudzoka kumba and still takangonyarara. Nana Muparinga muvhangeri Muparinga examples andiri kutaura. They are still quiet. Vada kumobilize kana bus one. My churches ndokuudza my churches dayatanga kuita ma contributions. Church yakada ichibuda Methodist ichibuda na bus 4. Zayo ichibuda na bus 5. Abazisa. Catholic ichibuda na bus 5. I tell you by now. Kwenda kusina mazimbabwe. Bishop ndinokutenda ine mashoko ngokutaura mataura kuti mutungamiriri wenyika nevamwe vatungamiriri vari kubatsira nepavanogona nawo especially ma politicians vari kunyanya kubatsira. Handizivi kuti alright vanhu vauya kunoku hauna pokutangira unoita sei iyo hurumende yedu iri ine penokwanisa kunge ichivachengeta here kuti vange vachibatsirikawo munoti mumwe munhu hana pokusvikira hana pekugara hatozivi ndichananga kupi ndasvika muno muZimbabwe. Saka handizivi kuti pane umwe urongwa here wokuti vanhu vacho pavanouya kunoku vanowana pokusvikira vachibatsirika varipo. Mabvunza zvakanaka chaizvo. Our president negovernment yavo they will never fail us. Ndizvozvo. But chimwe chandoda kuti ndikuratidze ndechekuti hakuna munhu asina kwekuenda kana achinge auya. Angashaye zvekuita kwete kwekuenda. Chatingatona ndechekuti hurumende yedu nemutungamiri wedu wenyika pamwe chete na presidential advisor nevamwe vese ava vaite plan yekubatsira vachange vauya vawane pekutangira, which I believe our president, which I believe our government is putting systems in place to help such people. And not only the government, let the church play its role. And not only the church, my chiefs, let them also play their role. Not only chiefs, my MPs, my constituents are. Let also them play a role. Not only that, Masabu. Kwete Masabu, even us, my neighbors. We can make Zimbabwe a better place. Bishop ndinokutendai ndingoita kwasa kuva naye pana. Amen. Ameti munoda kuti chii kana mune mashoko kupedzisira emunoda kusiya kuruzhinji rwavakateerera. Mashoko angu ekupedzisira muri Zimbabwe ndeyekuti vari kuuya kubva kuSouth Africa ihama dzedu ngativagamuchirei, ngativapei pekugara, ngativapei pekurara, ngativapei chekudya, ngativabatsirei nekuti kuti tinzi tiri maZimbabweans kuitirana chinhu chakanaka. Pakuitirana chinhu chakanaka tiri kubatsira mutungamiri wedu wenyika, tiri kubatsira government yedu
Mwari vachitiitira zvakanaka. These are my last words. Ndokutenda Bishop nenguva takwanisa kuva nayo. Don't forget to like and to subscribe and share to Chibanda Media. I thank you so much. God bless you.